Panguva inoi iri kuonekwa kunzi aiwa false news pamusoro pageza dziri kuti dzeisekuletiwa. Toona kuti panguva inoi vanhu vanyatso kutaura unyanzvi hwageza vachiti aiwa panguva inoi vanhu zvenyu dzikamai, musangoteerera mashoko ari kunge achikupinda achitaurwa nevanhu pamusoro pemukomana Bombshell. Unoda kuti mukomana anonzi Bombshell aiwa munhu ari very skilled, munhu anoziva zvaanoita. Zandapinda mashoko ataona panapa, aiwa geza is really making the headlines and people they totally believe in him, kuti aiwa mukomana angakwanisa kuita zvinhu zvikuru panyika yedu yeZimbabwe. Vanhu kuti subscribe or like what on the page kuti mnazvinhu ai mudanyora chiti. Geza will never be talkative, and even Mutsvangwa described him as a field officer with accurate intelligence. Stop bothering him for tweets. When he eventually comes out, he will pop out to execute every citizen's duty. Law enforcement. He is at the moment busy putting up plans with these strategic partners, the masses. Ndomashikwana mudachitogwe panapa tikuti anopostiwa the live iri kubuda panapa nyogwa nokumane Zimbabwe. Important message by Geza to his strategic partners, the masses. Ndomashikwana muda nyogwa panapa zvinzi aiwa vanhu vakunzi aiwa panguva ino ichimumire kuteerera mashoko emakunga amugonzwa achingotogwa nevanhu zvinzi aiwa kana mukomana anonzi Bombshell kana achikabuda munongomuona sezvakamboita achiita mapresa nana Muhlanga paHSTV. Munozomuona kuti aiwa uyu Geza nokuti kunzwa nevanhu kuti aiwa Geza arunzi anenge onekwa pakati kana pakati. They are saying aiwa when he come out, he will come out to execute his task panapa nekuya achiita law enforcement, achi execute every duty of the citizen.